Muriziwa. Saka nasi ndo mumishonga richatsiki mukati mushara kuno tine simbele kwa tatina ndizvo. Kune wangu kene toda ndisku yako ba. Makatumire na masoko. Ndo tata ndisku yako. Kana iri yangu mishonga nini? Ngeura nini? Pati murita zakashata kana mechitengesa na mwana asina dzimbomo momira pasi pa moti maakutengesa zviro zvenyu imi murutengesa ne vamwe vana vari kufamba vasina mabasa murutengesa ne vamwe vana vasina dzimba murutengesa ne vamwe vana vasina mune hondo yatiri kuda munonguvisa kusvika tasvika pari changamire mune mamwe mabhuru ari muno akabata asida kuya muno asina kuda kuti isusu simba hatina hatigoni kukana nesimba asi tinogona kukana nemutemo kuti mutibatsiridze muidzomboko with the benefit in the chino chapanya Doji Pandora jeje Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza dzinotyisa dzinofundutsa dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa Teachkatch MTV tinodzifambira Doji Pandora jeje uya warada kupusisa wanda nekudzimaidza mitemo yemadzinza yemisha yenyu irambe irimo panouya kuda koiputsa zvekuvhumurwa kwemudzimu zvakatova pana Kristu warindi warara waine mapfuti waine chii wakarinda guwa iroro wakamuka munhu pasisina inova nhasi tikaiteedza tsika inini ndikafa handimuke hangu sai Kristu asi ndinotoona hama dzangu dzinouya kovhumura kuti ndiri kweri saka inotaura kuti chimiro chiri mukati memusha hatigoni kujamba chiwano pada kusenzwa chiwano hatikunamatiri mvura pangozi hatidii in the name of Jesus fire gona richibva raendaba tinorichisvike pariri tobhuya kuti rakwa yako iyi rakauya nani muridzi waro ndiani zvoitwa sei zvogadziriswa sei zvinhu zvorini so vanhu vanofunga kuti kuita chiwano kurombeswa zvamunotona tori kwamba ini ndinotonamata ndiri zvakare mutungamiri wekereke inonzi Ebenezer Apostolic Faith Mission in Africa ndichitoitungamira ndiri bishop why saka ndinosiriswa zvizhinji nechiwanhu chinokoshesa varoi asi manhero achimuka chinokoshesa varoi muriisi kuroorwa chinokoshesa varoi wakadzidza wari marombe mumusha handi mazwisira anoita muroi Mwari asi Mwari wacho asikadi kuona muroi unozwa mumwe munhu achitaura achiti ngatinamate obva kuimbira nziyo yaDhokasi moyo kuti naJesu zvinoita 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 ndichimuka naJesu zvinoita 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 naJesu zvinoita
zvinoita najesu zvinoita zvinoita najesu zvinoita zvinoita najesu zvinoita zvinoita najesu zvinoita zvinoita najesu zvinoita zvinoita najesu zvinoita zvinoita najesu zvinoita zvinoita najesu zvinoita zvinoita najesu zvinoita Ndoramba chinamata tinoramba chinamata tinoramba chinamata tinoramba chinamata ndarwadziwa tonamata tinoramba tonamata Zanyarema tonamata Zanyarema tonamata Tinoramba chinamata tinoramba chinamata Zanonoka tonamata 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 Zanonoka Kunikani zanonoka tonamata tonamata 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 zanonoka tonamata zanonoka kundikani zanonoka tonamata Mazvita henyu musanetseke henyu nekunyorera pasi. Ndifunga pamwe unowaziya vanowaziya vari kuita basa. Saka tichataura tisingatyi, tichataura tisingavhunduki, tichataura tisingachitura kana kuvhundutsiwa. Asi ndinoti tonderai kuti mishonga yemumusha menyu musati mafunga kutiombera inouraya imimi kwete isusu tinoibata toisa ichuto. Andizwa. Saka ndichada kumboenda ndigadzire zvinhu zvagadzire pano. Varume ngoma wandoda kuti wauye apa. Padhuze. Friction. Zakaita last time. Wakati yandusu chabisa wale yangu. Atina ndina kama mwezi yanzo. Tendo udaiza anda kucheza nini chitandika. Chechipiri. Munhu wandinotendera kuti ataure. Munhu ari registered. Munhu ndinoona mimi masvikiro. Mwine dzimwe nganga, mwine wa profita. Ndikutendera kuti endai mu register. Anzo. Endai mu register. Muzikano nehurumende kuti nyinyi muri anani. Pamuri andizo. Saka iyi purpose ndachibuditsira
Musuya nawo chipisa nekuti takaona kuti muno mama nedzimwe ng'anga dzemufamily mamwe maprofita emufamily asidai maigona gasakambudziko musikadini musikatidaidza leti saka inimi mamwe maprofita kaona kuti hakunawo weshe uchituli muprofita watsara kanonyarara futi waini wakadana nekuti mutemo lini kungokusunga kunzewe kuti tabudisa zvabuda masvikiro vanhu vabudirwa ndo zvatinotenderwa tidini titsananguza neti chekutanga ndichakumbira vachangamiri vangu wabva wai kunofana matarisa zvandaonge chidini tinge tichiita zvine chete nyama dzangu dzidaro so tamusvika mukati muri tinge tichipfeka hangu nguo dzacho tichitori mhanyu dzangu chamusika so kana nenguva ndakumbirawo nziyo ndisaenda sokunziyo chiwani ndokumbira wakasununga atina macho chechi misacheba kuna mukana chaizvo zita ngerenyu baba Jehovha nemwanakomana wenyu Jesu Kristu nemweya mutsvene unoera matiri ameni. Ndiri kunamata pamusava kwamandeya umoyera shumba nekurarama kwawo tenzi Kristu Jesu nekutuma kwamakaita namabasa erunyararidzo pamusoro pemweya inotambura. Tiri pano kuti mutibatsire mazano nenjere zvinganatsiridza madzinza edu atigere. Naizvozvo ndimi mutungamiriri pakutanga tinawo mubatsiri wedu Bishop Murenje Chiremba Murenje. Wapei mazano makuru kwazvo pakutitungamirira pakunatsiridza tsika dzakashayishwa nekusinatsiridza zvinodiwa tirarame zvakanaka mumbiri isingagumi. Amen. so ndichachikumbirawo ingoma inonzi tumu takusimira mudzinechi inenyamberi uku ririmo muzekiti kupika kana paine vanenge vachitopiwa isusu hatisimira kuti kutaka kwedu doro rimire kumweyo handizo zvichoini songairo wengoma kunsoro ichangamire basa riya mambo wangu rakutanga ndinofara nekuti kana mambo wangu arimwe ndendudini ndirudziwa ndirikanhiyo kari kufara chisingaitiwa nokuti kaona zvibhakera zvakuya ndisandatiza kumeso nongaroti ndaranga kuchaimimi ndingoteni rova yenyu nditsanga
Andimatsonzi andiwandudzika angatowandudzika kwete kutsonzeka ba mune mapato aya maungana kudai mune wakatofamba imimi musati mafamba kudai wamweda uzwapinde mukati maaccident nyika idzo mpini zvosvika nekuti rufuru rwaida kunyadzisa vana chiremba wakambouya kutanga kumashuroko
wachida kuzvidza kuti akanga tifambe zvipinhu hakuna chiro chiri kufamba apa. Masoko aya muritaura zvo tadarei zvokuti mukatifambira matinoda mwere Amen. wasvikamuda neudaro pamwe warudoshora mambo mukati manyimba nawo kuti na mambo wacho. uruzvidza mambo zvianemi Kuti shumba daira mukadaira tunoita banza daira. samusikaziya mudini Amuziwe. murudi mambo makaenda kwa mambo okutaura kuti fambai mafamba mauzitsvagai vanokubetseredza matsvaka vanokubetseredzai vanobetseredzai isusu hatinei namambo basi samuzoshororei musvikoro yapo azvo zvamuriita remu Unadaurira ndinoda kuti nyaya dzenyu dzifambe zvakanaka ndidya hamubudiririba mukashora hurumende iripo maroto iyani wambozviita kuti wakarara unogona kurota uine 5,000 but wamukobva washaya kana dhora reairtime kukumbira asi kuhope warota uine zhinji kwazvo right ungano yatakaita ndikuvika kuti musharukwa nomusha munasi aripo ndimwe musharuka mutonongedzwawo akakawanda uyo wakaromba riri musharuka isingai unongedzwawo dzine mishonga izvi zvamusikaziva muziba inatara chimiro chinomusha imimimimimika ndimarira kuti upupurei tisi kutika kuti mune chii kana vanhu vakabata chii zvakadiba andizve ndizvariri zvida kuti musharuka isingai ya umzukuru anditaurira Morning Sido. Alright. Mudaona ini ndiye gaire kana? Mati. Mudaona ndiye gaire. Andaana mkomongo. Mudaona ndiye gaire. Ndinjega. Mudaona mega. Kubatsirwa kana kubatsirwa muri batsirwa. Sambare, unoti ndawa paruzhinji. Ndawa pano paruzhinji. Paruzhinji. Vani kuda kuzondona ndi Ndoti paruzhinji. Ndibatsirei. Yapedza vanhu. Ndizira kupinda basi. Zvandinoti inini ndikusunza. Munhu warinodzinza waripokana nemwe marurwa nemi. Asi chandinoona ndikutaurire pamwe pacho. Unogona kurwa nemunhu ari very talented wafunga kuti unokuronga. Mumusha menyu imimi mune nhoroondo dzinosanganisira vimwe machira pakurarama. Asi mune vamwe vanhu vatekaira nokufamba. Asi ndaona mumusha menyu mukandwa mabwe evapostori. Asi imimi musikaendi postori yacho. Panofanzwa mshinga. Taurati. hanzi ndaona muchikandirwa mapo pamusha penyu imimi nevanhu vanonga vachinji vanonamata asi imimi musingaendi kupostori kwacho. Okay. Ndapanzwa. unogona kupapikisa kana kupabvuma. Kwete. Ndirongo. Kwete. Zviright. Zviright. Demo makarona. Ine mudzimai wazukuru. Demo. Demo makarona. Mari demo. Demo makarona. Demo. Demo. Ni mari yangu pamba pangu. Wekuti kune vanhu vanga uri zvada kurwisai. Kana chiti demo ndinoona kuti kune vanhu vafamba go against imimi. Oh, ndi very good girl. Mondo was very good. Very good. Ha? Ndo jesu. Gerai ngevezirani.
ezinofana kupinda pasi uramire rutisenzesa vamwana rudaro maifana kuti nhasi marora ofa kana kuenda madzimai maifana kuti nhasi morora uyu kana kuti ofanira kufa madzimai kana kuenda zvinhu zvitatu kurora obva agarapo obva afa kana kusimuka obva aenda saka nyanya yakati tatamuke isu maita ini ongoya kuti mbesezi izvi tiri kuti ubesezi kana michida kuti besezi asi kana misida nekuti kuna watokanda vatongoti vamba pemuroya kwashongedza mukwiya seti zikutariseda munenye magwaro emishonga baba muri bvume kuti bake zvipera kana kuti bake zvipera Bagala kuweza na bagala Shona cha oh makakaudi nini ndinotenda akaona chimundiziva dangoita zinomwa muna sawezeze ndimboite zva tinoti ticheze gaziroya roho yako muzukuru asi kana orowa kunoga zepi muzukuru dachipeturu handire yeah, very good. Mupe petro ya sulunyo. Saka asatarowa mupe peturu mani bata peturu Sakadaba tuze nemi. Daba tuze nemi ngahuru. Nauya butoyi. Yandese kandoda nyani mondoro zino bana ngachita dzokuimba. Wana mauta zeko manenga. Ai chitishoura ita watatu. Chishoura wana naira. Zino makuna unyani mondoro zino masawe. Zino
Ndikumbira utatu nemwasha. Mazimbe. Ukumara shomkana. Ngekuona. Vana vechidika. Asa vana moto. Kanga muri kuizera kana mukuramba? Muri kuiziva. Saka nhasi ndo mumishonga yazari richatsiki mukati mushata kuno tine simba kuti atina ndizvo. Kune vamwe vanotoda ndiswi yako ba. Makatumira masoko. Endo atata ndiswi yako. Kana iri yangu mishonga inini ngeuraya inini. Pati murita zvakashata kana muchitengesa nevamwe asina dzimba momira pasi pawipa moti maakutengesa zviro zvenyu imi muri kutengesa nevamwe vana vari kufamba vasina mabasa, muri kutengesa nevamwe vana vasina dzimba, muri kutengesa nevamwe vana vasina uyu. Mune hondo yatiri kuda munongurwisa kusvika tasvika pari Changamire. Mune mamwe mabhuru ari muno akabata asida kuya muno, asi nekuda kwekuti isusu simba hatina, hatigoni kukana nesimba, asi tinogona kukana nemutemo kuti mutibatsiridze muidzomboko. Andizvo Changamire, ndinoiri Changamire wangu, vanhu vari pano, asi pano wakafamba, wafambawo wakaita bhechi nesu. Chikonzero chasi chifambe, ndirikutoseka akati hapana zvinooneka pepe. Masara musene mapipi aya. Pari kana pagadziriswe. Muruzuvo rwana vamweya dzejambwa nemunyama. Mweya iripo haisi hombe streke. Inyaya yadiki inoda kubatirwa pamusoro pana baba pazvinhu zvawakabata. Iwo wasati waenda. Wanoziva nhoroondo idzi wari kujamba havasi kugona kugara pasi. Amen. Nasvino murume uyu waenda unofanira kunge achipinzwa pasi. Iye murume wakauyawo wakagara department rekuti nekunhakaena baba hatisi kutendeza kuti chiprofita chiye kana kuti semasvikiro aye kana kuti seng'anga dziye dzipinde mumusha. Vana vachatendi kuti augadzirisa dambudziko kweteba wakusvika mukati mokungoerenga mari neasina kubvisa unenge achierengawo. Asinobvisa urengo, asinobvisa tabvisa ya 40k. Ochinoti iwo wabvise, tabvisa ya 70. Iwo wabvise, tabvisa ya 100. Iwo wabvise. Wana ndiri kutaura apa, pano apa. Munozvizwa here kuti pandasvika mukati machingamidzana ngetsvimbo yangu. Asi hamuna kuzvizwa. But mimi muna kuti ananyanya kuvhunduka. Maizwa here chiro zvakanyanya zvakadarika zvemazuva ese. Ndozvandiri kubvunza chete. Maizwa here kuti ndaigadza pane zviro zvandiri kutsvaka kuviya visvika mukati mekureketa. Mukaenda kusvondo munogona kuti vazi mangodo napasa zvinozviziva chaitike. Ndakutaura maenda mumakereke. Hana chaita kuti vhunduka. Mepeda kuti gare pamusoro penyu. Mukunokuwadza. Pati anenyu maizwa here ichirova chimboipa yatekaira kupinda pamwoyo penyu. Zvikadzika zvikasunga mudumbu. Mazvizwa uye. Zvinodikana kuti zvinge zvichigadziriswa. Zvimwe chete maiyo. Zvinodikana kuti zvigadziriswe. Mune chanese. Chadoti batsire. Andizve. Imi wakadzi musambonyarara henyu kusvika kunyarara. Mabhuruko mamashaya zva. Hazvinyadzisiri. Mabhuruko haasifanike kudadini. Mazvare kutenga iri mukatenga iri momifungo kuti mamisi vahere madini raendepi hazvisi kuoneka ba. Zvinodikana kuti zvigadziriswe. Varume makazvipira here kuti kwezvo because ng'anga yashandiswa apa ngeyechirudzi. Ndoda munezi mukati street tite zvatinoita. Ndati mazvipira here.
Ndati manga yaendwa ngechiruzi maita marudzi matatu baba adodo kutoyeni afambi vange munhu wani mushamenyi munomu ada kuti munge mine tiri mwinge muchita desperate uyo wapinda akadai apedza bvanyenga marudzi madiki ndachiti marudzi madiki ndorova kuti dzimba dzechidiki dzapera kukhanyika. Iperi mandara pakati kuti mambo wangu wari munomu iperi mama ndisino gonara rimusha munomu ngira bambo rarusvika ndikuti bambo wanga ine gona nemachira ndada kuti tifambe pamusoro pevakomana wana baba handizvera uri mimi tifambe pamwe chete zvamusikaziya muri nini aikonoti tikovila kana kuti masvikiro kana kuti ng'anga dzinonyepera vanhu mushure mungu wabatwa kwete ndikuti munomamine nyaya yeutongwa kaenda kunobatwa waiyongori mumusha mudeni utongwa waenda kunobatwa ngori mumusha zvakaita kuti vanhu vangu vaine urombwa hwaita kuti vamwe vanenge kuda kutonga apinde pasi semakushirira makaita vamwe asina mhaka mukati memashuro. Kana mururamba mune machira nezviro zvamaikandidziranei rambai kamamberi pamambo imimi mukaramba makanyarara munida kuti nguva itetamuke mukadaira zvinoti nguva pfupi ndosvika ndodonge chisvikani zvere ndinoti imwimwi mane zviro zvamaisvika mukati mokukandidzirana uyo akati nini handizvidi uyo akandizvidi chikonzereso maoneka kuzvi mamandeya maita vanhu vane zvipo maita vanhu vakuru maita dzinza reutongwa asi vamwe vanhu vacho wasvika mukati nekuenda koda kouraya vari kutonga. Ndochibvunza machira munomarashirei muri vanhu ndati machira munomarashirei muri vanhu munomarambirei machirayo muri vanhu munovarambirei muri vanhu machira musha munochitirei kuenda korasa machira muri vanhu vanhu vanonga vasiri kupenderana ava kovakanaka muri novachengeta kutaura kwandiriita kuno kunoruri tinokunda tevanosvika mumusha munomu mine vanhu 4 wapinda pasi muzvitora songe dambe mukafamba mamaenda musharuka waizva kuti mwana kurwa nenyanga mwana paita nyama mune zvadai chandiri kuona mudo ichitwa hachipereri kubva ndati makashinga ere marudzi mairi paita 1 nyanga yanga yaruzviti yabatanidzwa kubva kumukambika neje yobva yaenda kobatana nerimwe rudzi rwemalawi rinondizwa yobva yasvika futi kuenda kobatanidzwa nemwe munhu zvaari kutaura zvinozvaonenge zvechirudzi pandiri kuzvidzwa pagona riri gona riri musharu kwacho zvakakutorai mukaza kutanga munongopiwawo tsvina muchingozi ngezvenyu ndimwi nekuti kuno mwe ndimwi wenyu washaruka wakuru wenyu wakubvira kundinoti wangani musairana ndikazenzikirapo kuitira kuti iye panobatwa urombwa obva kuti takawanda handizwa zviru sei sekune meso waitwa wechikuru bva afitwa neuroi waitwa wechikuru bva afitwa nekuromba waitwa nechikuru bva afitwa nekuuraya munhu chikonzero chine menekta ari mumusha ichikura pane kainziro kandaifarana andakambozva kachimbwa nemethodist Waripo wavengi tinomukunda
Varipo, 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 varipo. Jizong mariwakana kaweduwe, mariwakana kaweduwe, mariwakana. Iwo tungamira mbele za mado ese do bakushaka kwani mbele za mado ese mukumile iwo ndo washado za mado ese kibale marash baba ndo mabe Varipo, Madoi amwese ndio wadoze mafuta ashikutika ndio zvinongotola chiti witness iripo munhu ari kuita zvaari ambai mumbome ndi munotungamira muchindiona ini ndadika sunukukai muchindiona muchiona ari kutora zvaari kutora topitidza muno mandika tadai soko tadai tapitidza magutsikana ndika toenda zvimwe rundo zvataurika izvozvo ambai. Yet the fighter be written or the run the great for the tapen read the rest. Mweya ine tsvina mweya ine rima mukati wemusha unotenzi pfunga dzamafuta baba apwitike correction written for the ark were donation. Ambai tichienda kune umwe musha futi tichifamba dzese ndi mitungamira yenyu mishanyi tapapi Takwenda mu. ambai wetriti akaromba wese mukati wemusha sabikirwa doro kuti urombwa ubude ishe Kristu werevolution fighter. There the all thing that great for the running region. Where sina mwaenderi mababa tikukundwa nembere yenyu tapwetidza marume yenyu ndimevura ichipinda sekutoro kwazaitwa takeyo. There the first inside the nation for the idol rester. Yehova mwaene sina mwaene iriyo iri kuvuvuta nekutsvagwa kuti iparadze mukati mesimba ramweya mutsvene iparadze nembere yenyu. A leader, throne fighter, standing for the nation. A leader, Jew, be old in the nation. Ishe munembiri namasimba. Lekata saizi nesimba baba. Kutiza mafuta. Midziyo nge narona ngechi. Naraunda. Trevor Gaida Saina Terry Dani for the destination. Ready zvakanaka wedu. Amen. Vasara wani. Ambai tende. Munembiri nesimba pakupurira ukuru wemasimba asatana aparadze. Champions Bilad tutore ngoma nengoma. Ledzira ngoma nengoma we. Alright. Sebi return atura ngoma iyi zvakare. Johani where Danish bro. Yasarire ngoma iyi. Mungagona kufana kuitakura imimi baba. Alright, asvika. Wewe titakura ngoma. Alright, noted. Takura imimi. Tiende. Pamsoro. Ndo mushaka kupesera ere? Ndo rume kupesera. Ndio rume. Nditorone yari. Munema maita doro mashowa hari iri kweshoni. Tora izvo zviri zvimwe. Munenda mangaro takuisa mushonga wekopa shumba. Mukati me Ichi. Mkombe. Ndati munenda ko mangara kuti takuisa kopa shumba muhari yemadoro
kuzinza kwedu zvashata. Mwenda womangara iko zviro zvenyu masungwa nemikombese. Endai ambai mamangara. Aiwa panosaka. Irutane chineso vachoko. Tinoda kuti zviro zva nyika iyi vanhu ava vabatsirike. Ndiruti mune mimwe mishonga yada kuradzika vanhu kuti vange vachipinda pasi. Ndiruti mune vafamba mubato ravo vari voga. Hakuna kuzoendwa neruzhinji ba. Wanasamusha amusukunyasa kudara chiremba kufanana. Musazokanganawo kubhambanga mubhamba wakachapotoje ndotore chimwe. Wewe zvoda kupedza ngini. Imini wana baba mamusi kupindirana ba. Murundani. Wana baba hamusi kuonana. Onana wamusi kuita muri kutkanana paurombo haune mumwe. Imimi makadaiso wana baba. Waripo andusi nomwe chachi borobida. Chiri kungoenda kuri maniki ba. Ndiruti wana baba waripo. Wari kuziyana kuti chamangwiza ndini. Amen. Nati wari kuziva kuti chamangwiza wao ndiningirigiri. Shuka baba wari kuziva chamangwiza wao wari kuziva chamangwiza wao ndiro wari ngoma ndichimoita ngoma Don't worry. Check it out.
kuruchi. Ndaruti andiri matimbro zazuri. Matimbro zazuri. Zuru zvanzo. Imimi tichitarisa pachiro chiri kuno. Ndikona kuti muri mhuri kana kuti muri vakweri. Muri chibvunza kuti vakuru wenyu vari kuwana baba wenyu. Wamunongedza kuti avo aungeni. Ndiwo anotiona chauvonga muchakanisa. Vamwe mukurara muri pakaunta. Mune vamwe vandiri kuona rara wenyengwa. Nyanya baba. Mazange kunyengiwa mese kushingira ine. Zana baba wenyu. Baba urwara sekurarama. Amunda dzopindira. Muningi nochori kuna baba urwara. Kozoyona mukoma wakuru akana bajiwa sika. Ndinobvunza urwara ba. Watoperekedzwa uneona watoperekedza. Ndisubvunza urwara ba manje. Ngandijekirani. Ndiri nini handiri kuya matauri wenyu. Chamakuiza wenyu muri kumuziya mimi. Saka kumanira nemuri kumuziya. Nditi niko. Nditenderedze musoro ere. Chamakuiza shumba. Wabvira kwataura kuti handiuyiyo ba. Itai zviro zvenyu. Mwega. Mandakasvika. Chamangwisi. Anditotaura ini. Vanhu vacho vabvezimara kuti mune makuruku. Ndati ndakagara apa. Ndati muri madzinza mangani? 3. Wadini? Ari. Murudzoka ndiri wangani? Moto waputswera. Aizvo. Zvoti kuti tiwengoma. Toenda ndandari nechikora. Ndikundo ndisharwa. Kubote nderedziwa kuti mushonga. Ora ndedziwa mafuta angu. Tite zvakaude chii. Nyaya haiperi panapa zve. Nekuti waridzwa zvawadi. Hapana ndiro. Mune makuchona kuti chakabira zve. Ini ndiripa mweya shangani wangu wamuti mwaigadziriso ndiwa. Sasa kabine mukene muna shangani ndia kuti famba imakadini. Asi shangani pano kuramba kuti rwaropa kuwana. Ndiri yako ndaramba kuya kuti rwaropa kuwana. Ndiri ndaramba kuya kofirwa kuwana. Mune masaramusi nemapipa amusizori kuhwara kamwari zichizvo tokonzeresa mukati mushango. Ndokusvika mukati mongoti vanhu ngavagare vakitsvaga akashinga murutosererana amwani mamuru tikauti ndikaenda kudzimba kwandobva ndapedziswa ndikaenda ndobva ndapedziswa ndikaenda ndobva ndapedziswa. Tiri pamwe chete. Mune nyaya ndodozi murume aifamba nemachira uyu aimbenge amburi imaona baba wakuri. Hatikuziwa mafambiro aita nawo. Taifamba nawo. Asi machira unoiziya norunda noreva. Shumba masoro wanya machira. Masoro wanya machira. Ndorori mavine machira washaruka mukati memusha ngatizotenderana kana usirobabadzira ndoro dzatiri kutaura munodziziva. Saka aikona kuzura muchida kuti straight tripod ndiri kuona handisi kuona ba. Mazikane chatabvunzana ngati patadana nepa toropamba vratoenda mberi. But mukarondereza ndokutsvagai manje. Ndinotaura kuti mushamei mamine machira asi aitonga achiparadza ubaba musha. Amakapedzisira vanhu mangu matya muchipera kuti indonamata zvakati, indonamata zvakati, indonamata zvakati. Ndodambudziko ratotigadzirise. Rine mumwe murume azoenda kuombera machirayo akaenda komaisa mumadhaka ai1. Asi machira iyayo anozova aine nguva yaasingabvi murwiziva yaari kuenda kuitira weti ipopo.
Eh? Aiwa, hii ndurukwane kuti mambo ari kweli. Alright, wanga anoita nemabusiness mushirani. Ane shop. Anatengesa ambo. Mimi munganyarara muzi. Vanhu vakambotoita mabusiness amwe vabroka. Sasa wangani. Bizyo munhu wani pano munhu. Iyo tinondoona uchinaro ndiye une shopu vamwe wacho zvakapera. Vamwe zvakapera kubroka. Akanaka. Imimi maenda makereke. Magwane kuakirwa. Chatinoti kuakira muchiziya. Mweya mingani rugwe. Pamataura Matirwa mhepo. munarobuda mashike mitaura. Mundotanga indozi ndini ndiyo ndine wamwe wangu takawanda. Oh, ashim tenya kuti homo. Zangoti zvigadziriswe. Kune murume wani. Uliona zvigadziriswe. Nishataura ngunda kuona kuti zvirezvo zvakadeti andizvo. Saka chinokumbira manje tikuye panza pangoma iro. Ubvugo ofamba. Maya kushinjana manje murunezerwawo musoka dzenyu. Saka zoti unofamba. Yo badari chingamirwa. Alijenje chikuda nendo kwa doni. Ndorita. Mae hanga mumwana. Baba. Ndikumbira kuti muende kunanga mbedzi murenyere munora. Ndozonda kukumbira cheli fusto. Mae. Ronny Rider, big out in the station area, you've been the rotten guide. Melly Signer, Willie Belly, but the rotten guide. Suit ya mata sita kupeka mchiti mluwa kwa wanda baba. Suit. Bachelors. Kana msika yale zindi for your drop, you need to have a kupi wapana. Tell you, kana muru riziwa muru tora ya yini. Sebinorishini Reader. I'm sorry to die so mungatizwa. Binori mapesha nyendo yesari baba katika. Furize. Mauku ah. Ndori mubize yenga zema bashi yenga andika. Lesa yenga zechi zema bashi. Lesa asira kupenda mwenyewe. Lesa ini ndakabata mabachi yese asadone. Ese mabashi ese arimo tendo kuli chile atarasira oda. Kira doni. Sit written up my people in the region. Let it fire out in all you been the Vanishing with the tribe of the African and the terrified guidance. Some beauty of the road, very vanishing for the road. Cherishing with the Marita, ever you decide Roma.
Zvinotora zvese izvi. Andinesa ngechekuti ane urombo hukuru hwacho ndiye asvika mukati muguramba kuti handisiya pano. Ndiri mune vanhu vane urombo hukuru vasina kusvika mukati mekubva kuya pano. Amen here kwetere. Kristo Mungu. Takaira takamirira muri yese aripo muwenga atinesa pana. Ma right. Izo ndogarisa zvitimisiba nekuti vanhu mukati mumusha muno vanga musina rugareba. Rugare harusi kubata mushono chete ba. Muri kuenda kobata kotenderera koda koputsa ungano yamuri kuita imi makadai haisi kudikanwa ba. Munozvizoti torora maitari kune korakaenda komwirwa asi ndikitarise izvi munotaridza kuti rakaenda komwirwa Chipinge raenda kopinwa Chipinge richibva radzika raenda kumwiwa Mozambique. Amen. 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 Ha? Amen kaka. Ndruza tiri pamwe chete. Rapedza seizvozvo ndobva wakwira bhazi wakananga kumadokera kwawaida kuona kuti muprofita ari kwanoona ere. Ndiruti yakashandisa rairodi gona riri pano rutaniza rairodi. Arere road kure kwena nzvimbo kwena madokero kwenda. Komangara kuti tabva uku zvadai. Ndiri pamwe ere. Ndaita hangu ere. Ndokumbioneka ndirovusha mwana. Aya, changamiro ripo. Zvatiri kutaura doti basa rifambe zvakanaka. Hondo kana simba, simba rinodhura pamwe pacho. Asi chikoro ndonyodini chodikana. Ndinoshaya mukuona changamiro varipo. Zvandiri kutaura ndaona kuti imi neni tiri kupindirana ere. Kana tiri kupindirana ndomira kuti kushandira chi? Kushaya ndizvo. Nditaura kuti kune munhu pano, magona atikona pano. Rataura kuti ndashekaira neChipinge. Rabva mukati meChipinge. Rataura kuti ndapinda Mozambique. Ndabva Mozambique rashandisa Harare Road. Ndikaenda kunonzi Harare Road. But raenda Harare Road ndikuona ratarisana neMurambinda. Tembo! Oh, concentration. Zvatiri kuita tiri kutenderana haniti kuti ndoda kuzividza inyaya yeropa. Wachoko Choko nyai baba. Ndinotaurira ndatovavume kana kuti warambe varume varika. Hatuzi kuvosekedza vanhu, changamire wangu waripo. Ndechitaura pamberi pachangamire wangu kuti mune gona randiri kuona pano randati hembe idzi ngadzitupedze pano. Mune gona ratiri kuona pano. Gona iri ratiri kuona pano rinoratidza kuti raenda Chipinge. Rabva Chipinge rinoratidza kuti rapinda Mozambique. Rabva Mozambique rasara rasisa kuenda nekumunhu waMwari kunyazura. Rasika raenda kopinda Murambinda. Tiri tesere kana kazokunyepa. Gabilon. Chengeti baba. Saka imwimwi muchakutaurira changamiri. Nurondera ndiri kutaura iyi kuitira kuti zvizhinji tione kurwisana nazvo mbune kumunhu wacho handizvo. Amen. True chashen. Amen.
Amen. Furusha ile. Au itorani. Changamira nini? Changamiro hii tapataka enda kumangara. Takaenda taka nini? Taka wanda, taka kwana. But pa utika sedambo ziko tatiza. Akupedza gore nenyaya iyo. Right. Regai ni banda kutaurira icho wacha ndoro mambere mambo wangu. Waya ipajo. Epajo. Chino yanoni taure pamberi pa mambo wangu. Ngebe kuti usazoende meshenda korombera gorongoza ba. Wanopinda gorongoza ndise kuri mukosajira basi ndarodi shumba uriwe gorongoza. Adi. Lechina kuti ndo kune mamwe mabato anogona kurwisa hondo amunizwa. Zvakaenda kopindira nedzimu rase kuri mukosanjira iko kwani. Asi kune wakutora izvozvo mambo wangu aza sekuri mukosanjira vakabata namusodo wakati gorongoza. Iyo wakuenda korombera gorongoza ropedza vamwe mumusha. Kuwanda. Kuzera. Tiri pamwe ere? Mambo wangu. Tiri pamwe ere? Yapindwa gorongoza makagara. Muri deshine. Alright. Basi. Sorry msharukwa, unozogadzira zogezwa zvimwe. Zviri nane pane kuti uchengetero vetsvina. Pane chinhu chandakangana msharukwa. Ndandiri kubvunza kuti chinhu chakati dhapam. Alright, chakauya usiku ina 12 o'clock chakarowa pamusoro chakataka kuti marata Imba yabviwa iyo. Ndakafunga kuti imba yapwanyika marata. Yapwanyika ka. Saka ndakabva ndamukapo chakakuti pakuru ndakabva ndangomuka banda batwa namai. Muda wendi. Muda wendi musabude pamunofa. Mumbashimba. Ndadzoka ndibandara. Mira muone. Ndandara pa saka ndakabva ndari kuti chikaita saka pakazoedza makuseni. Mwana akakarara rumu yoko akabva kudai bati baba mazizwa ere zvaitika ndikati ndiko ndiri kutobuda kuti kuenda vatabuda vatatumbira vatashaya chinhu vatatitora takaimanira mwana ubva akwira pamusoro pasi hapana nechimba ndikati asi tatapopotidzana nemunhu manheru acho iwawo taura hengi dondo wacho saka takabva tataka kuti takapedza tashaya kuti chinhu chacho saka hatina kuzoziva kuti chinhu chacho asi chakabvaurwa sekuti chinhu chatopwanya imba yese kurwa pamusoro chinhu chapwanya imba yese. Alright. Shinere abasa with the benefit in region. Chinhu chapwanya Makajuna for pen ababa within the treasures. Tirutenderana kuti pane chakapamusoro imba. Riba! Oh, region. Are where is such in done by the land? For the restaurant. Tirutenderana kuti kunotekera kurongoza. Oh, makazvizwa. Alright. Kumba mundizvo. Hatisumanikidzwa vanhu venyika iyi. Warudini? Papa choko handisumanikidzwa vanhu vashumba warudini? Wataura woga. Right. Anyway. Right. Mkomana wa maizwa tipo. Silver. Cotton products. Penny right. Cotton pro. Handisi wanda tora mikira nzva yakati varapedza varataura zvinhu zvinge zvichitwa handiti. Handisi kuwanda ba. Uyu mukomana tova mukati megorongozo. But nyaya hatisati taipedza. Nyaya warume hatisati urinizva. Handiti vakaende kwamambokoto rumbatirwe semusha makakwana. Muruzotizei. Ndiani? Ndio munere.
Alright. Ndokumbira shawa ndidikira madrop matatu emafuta wakabata. Bichana. Bon, draft ndoti right. Imwe mo izatuta sirigwa bandika. Zvanzi kuti mudini mubatsirika nje. Zvinhu zvatoda kuti zvisvike mukati mudini nokuti zvigadziriswe. Musharo kwa inini nga mamusina 7 days maifana kupinda pasi. Ndakatauriwa maringe. Chinhu chakakuvhundutsai apo chichirwa mukati memba ndo ichi. Chiro icho chiri kushanya chisikuti asazapera chikushanya chaishanya mwana kadzi choshanya mwana rume. Vamwe vaita ukasenza apa mari dzawo kuti dzuya dzisha kuti ati mhosva. Basa ronenge waita. Aiona. Sara kuti gaza bozoshame imimi murutora unoda kupengesa vanhu. Vanhu zvibenzi irombe mechita zvinhu zvamuri kusvika mukati kuita nekugadzira andine. But nyaya haisupera nhasi bani. Inyaya kuti nyaya yatitari pana inotopera akafa kana kuti zvakaitwa neakafa nditi. But ndine vanhu vanoda kuti muchatorana Changamire kuti isusu padare riya harina kufamba zvakanaka pamunhu vatibetseredze. Mune vanhu vaendepi Gorongoza sekutaura kwegona randizve. Chii reketa ina Changamire Asipa uye. Mukomana uyu unotobhuya. Mukomana uyu unototaura. Mukomana uyu unotobhuya. Mukomana uyu unototaura. Wanzai? Omati chinhu chakada kuzwa Gorongoza. Ya. Nemunhu asitiri panapa baba. Ya. Munhu ndiye anoda kuti tizive munhu ari kutsira vanhu ari kushinira vanhu iye. Narai. Aikona. Ayo munhu anofanira kuzikana nda kumuziva. Ndiri kani. Kumbira kumuziva. Imi munoramba midon imbomira kani mimi kana. Nyaya kudoramba midon tenderedza confusion ndo andisikadiba. Ino titi bvo. Tuma tapedza kawana ndika. Mune munhu amundiri baba. Hapo ba. Andike. Ende mimi maburana mukati mwashongo. Ndo ntaure chokwadi chaketa sei. Auya here. Anontandu here. Aiwa. Tisanetsere munhu ataurirai. Ndatitererai. Ndatitererai kana ndati mune mapato matatu. Munozoda chokwadi ndati mune mapato matatu asi panoba. Ndutaurere. Ndikati chona iChangamire nekuti pamakaenda kwaChangamire makaenda kotora nyenyu makakwana. Ndati mune mapato matatu asi panapa. Ivi mwaswa niyo zendata kuno sembe dogomwa gogogo. Vesai ndatora chire ntonda kune vanhu watekaira Chipinge wakaenda Mozambique. Mozambique wanodzika muGorongoza. Nekuti iyo waifunga kuti wakaenda kwaChangamire zvichaza wamukotsanjera ndonga wadini ngawabate saka regati chene tovhiringize tiri Gorongoza ikoko sezvo ita kuti shumba yeGorongoza. Mababada. Bati tisingazi kune dzimwe ng'anga dzakazodzwa, kune vamwe vaprofita vakazodzwa. Saka musatedzere zvisizvo zvenyuba. Mukaenda mukatedzera tinozvijorera. Rofembera kwaenda. Iyo tsara kwandotora so. Wakamira pakaunda mune urutengesa nemipano. Bati muri pano manjika amusi kwenda kugona kwenda mutora Changamire Changamire wari kongatende. Bati murundi netsa ndisingonetsa muya na mama. Nizo chiremba. Makutompisa. Andinetsa munhu. Andinetsa munhu. Saka vandiroda kuti zviite. Munondigara pasi nani. Murundigwa izvo. Saka chidi murupera naye munopera. But inini zvandodini wechita dzavaipasi. Mambo tori chini nekuti uniwo utori nemhosva kuti dzadarira mambo dzavakataura. Amuroona. Kuna baba. Baba kwandaenda kuya. Vari kwa Mandiya. Mwe muri yese yaungana. Vati tagutsikana nezvaitwa nani? Achiremba. Asi pane umwe asina kuuya. Saka panoitwa sei? Handizve. Saka inini ndivuka ndichisvika kumba.
nezvatisvika ndinopirawo. Handikwanisi kuti nditi inini nditoti hande tinovatora katinovarwisa mishonga itodiwa. Asi kuti vanotumirwa tsamba kuti imwe mhuri yese hadi muri panapa kamuchizvidai zvanzi tukada chirema makugutsikana nazvo then vachadzouyawo kuno kuti sei musina kunge muri pamwechete nemhuri. Handizve saka ndikutaura kuti inini munotipa mazita then nemafoni number wandi mune mafoni number inini ezvaikwanisika kuti inini ndichiti ndiwafonere panapa handizve asi ndasvika kune vamwe kunana baba unosvika kuti mafoni number ava ari apa kana uchifonerwa imwe ndipo mafoni number epanapa kuti mangwana chaiwo mune matoneruzivo. Handizve kozi tingatoswera panapa imimi chandagona ndechekuti ndakubvunzai magutsikana ere nachiremba mati magutsikana. Saka isi taudawo vasina kuuya toenda nopa kuti avo ndivasina kuuya vazvidza zvavakataura vachiti tiri kuenda kunogadzira semhuri pamwe chete saka vatadza kuuya. Tauraiwa changamiri kuti nyorai vanhu mazita evanhu iwawo mongopa changamiri. Yes. Handiti makanyararawo mawasikazivi kuti manyora munhu wacho ndiani nani munongonyora muri kusero. Na chiremba ndikati hatina kupukana kwataita pamashoko ese avataura nekuti kwese izvi zvaataura zvinhu zvataigara chingozwa kwataimbofamba kune vamwe na chiremba. Sanga ndezvechokwadi. Ngandezvechokwadi. Zvakanaka, regedzai kuti mungandipawo here mashoko ekutenda kuna Mambo Mutasa nemunhu waatuma. Ndikati Mambo Mutasa ndikamutenda zvikuru nekuti munhu ndi mambo wedu amira kuti vasvike panzvimbo pangatiri twakwanisa kutibatsira dambudziko redu rifambire mberi svika nhasi unosvika zvipere achingotibatsira kusvika zvanaka. Ndida kutenda chiremba ndasingambozvifungira kuti anosvika kuona zvinhu zvakadaro. Ndaingoti kana ndikataura kuti pane chinhu chakarohwa apa angasingambozvikwanisiba. Saka apo aishanda apa handazvitenda chaizvo. Avitsanangudza ngemo zvinhu zvacho mafambire zvakaita acho ese ngenzira yacho chaiyo. Saka ndazvitenda kuti shuwa zvandibatsira. Teach Catch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Teach Catch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach Catch MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,